Right, makadiko muri yeZimbabwe kumatimana enyika kwese kwa muri zita ndinonzi DJT1 kudai kusangana pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Nhasi ndambururuka ndakananga paGironora kuti ndimbondosangana nemuzodziva nemuranda vaMwari naChiremba Madzibaba Aroni, Chiremba vemhando yepamusoro-soro. Kubva pandakatanga kutaura nawo ndiri kudaira kuti tikuwana macomments ari kubva kunzvimbo dzakasiyana vamwe vari kutenda nekubatsirwa kwawakaita namadzibaba. So nhasi ndadzoka kuti ndinzwe zvakare kuti iro basa raMwari vari kuribata sei. Madzibaba ndinokuchingamidzai. Tiripo makadiko mukomatiwa. Tiripo aiwa moresai muri yeZimbabwe. Makadi muri yeZimbabwe vari kumatimana wose hama dzangu kunzvimbo dzakasiyana. Ini ndini Madzibaba Aroni, muprofita weAfrica. Chokwadi. Ndakatumwa kuzobatsira imi vane matambudziko akasiyana. Saka ndati mukomati 1 vauyo vagone kuti imi mugokwanisawo kundibata kuitira kuti imwe nguva variko vamwe vanhu vari kutonditsvaga but havasi kuziva kuti ndinowanika kupi. Ichokwadi. Variko vamwe vanhu vari kunzwa nezvangu but vari kushaya nhamba dzacho. Ichokwadi. Vamwe variko vane matambudziko akasiyana, mamwe ndinoona kunge achipera. Saka ndati kunge mukomati 1 vari pano vanogona kuita kuti naivo vari kure nevari kunditsvaga vakurumbidze kundiwana. Ichokwadi. Aiwa tinotenda madzibaba nekutsanangura kwakanaka. So kune vamwe vasati vakuonai madzibaba, wangade kuziva kuti Madzibaba Aroni matambudziko avanobata avanobatsira ndeapi neapi? Alright, ndinotenda mukomati 1. Ina handina dambudziko randinoti iri. Ndinoti dambudziko rese rinobata munhu ari pano panyika. Handina dambudziko randisingagone kurapa. Zvose zvinodiwa nemunhu. Ndinototamba kutaura kuti zvese zvinodiwa nemunhu kubvira ane urwere hwomarwariro api chero ane mweya wengozi kana kuti ane zvikwambo zvaakatakudzwa, hakuna dambudziko randisingapedzi. Aiwa ndinotenda madzibaba. Kune vamwe vanopumhana vari kuti hatisi kuziva kuti zvinhu zviri kufamba sei mumuri. Ichokwadi. Vakafa nevakadaro ivavo vamwe ndinovashedzera mhepo yakamira mumusha iri kukonzeresa matambudziko kuti vainzwe zvairi kutaura. Vamwe ndovaratidza pari kutangira dambudziko racho, kureva kuti ndinenge ndichivaprofita ndichivabatsira kuvaudza kuti aiwa nyaya yekupumhana kwamuri kuita imwe nguva munhu wavari kupumha haasiri aripo, arito pakati pavo ari kutobatsirana navo kupumha. Saka ndinobva ndaita kuti chokwadi chibude pachena kuti ndo pari kubva dambudziko iri kana kuti hapasiripo. Aiwa ndinotenda madzibaba. Right, ngatichimbotarisei isisu. Kune vamwe vanotaura kuti kune vakomana vanoita zvekuchera zvegold waya. Vamwe vanotaura madzibaba kuti goridhe haringooneke zvekudaro. Vamwe vanotoda kutoti wagadzirirwe kuti wakwanise kunge vachibata bhande. Imimi munoshanda sei navo vanhu vakadaro? Vanhu vakadaro ivavo ndoda kuti vasununguke kundibata. Mukunge vasununguka kundibata ndinovataurira nekuti zvicherwa zvepasi zvinofambidzana nemidzimu. Saka kureva kuti pane mamwe makumbirirwo anoda kuitwa, ivo vanogona kunge vakangotanga chete sekuti munhu anenge achitsvaga. But pakutsvaga ikoko ozotora makore asina chaawana pane zvaari kutsvaga. Saka vanhu ivavo ndinoda kuti vasununguke kunditsvaga. Vasununguka kunditsvaga ndovabatsira, ndovaitira zvandinovaitira zvinoita kuti vasvike pabelt kana kuti pabhande remari. Saka ngavasununguka kuti vataure nini. Aiwa ndinotenda madzibaba. Ndinotenda nekutsanangura kwakanaka. So vamwe nhasi vakuonai pamhepo. Vamwe vanosara vaine mibvunzo kuti wari kuSouth Africa, wari kuUK, wari kuNamibia, wanobatsirika sei? Wanokwanisa here kubatsirwa vari ikoko kana kuti wanotofamba kuti wasvike paground? Zvakamira sei ipapo? Ndinotenda ipapo ndiri kuti ngavafarire kuchaya runhare rwavo. Kunyangwe kwavari ikoko hakuna kusina masimba aMwari. Vari ikoko ndinovabatsira, vari ikoko zvavo zvotoita. Vari ikoko, saka chakakosha ndechekuti ngavanditsvage kuti ndivaudze mamiriro emayambukiro avo nekukunda kwene zvavari kuchema. Nekuti izvozvi tichitaura so mukomati 1 variko vamwe vanhu vakatovaka misha vakasiyana nevarume vavo, ana amai
vakatorerwa maproperties nehama dzevarume pasina chavari kuwana but vakashanda ivo nemurume wavo. Saka vanhu ivavo ndoda kuti vasununguke kunditsvaga kuti ndivabatsire kuti property nezvavakashanda zvidzoke mumaoko mavo. Kwaitawo vamwe varume vari kunetsana nemadzimai, ivavo ndinoda kuti vasununguke kunditsvaga ndivavakire dzimba dzavo dzisaende kunoparara. Kunyange mudzimai akaenda pane 10 years kana 20 years achimuda kuti mudzimai wake anoda kudzokedzana naye, vese ivavo ngavasununguke kuti vanditsvage. Kunyange nhasi ana mai vari kuita gumbo mumba gumbo panze, ndinovaisira imba yavo kuti ichengetedzeke. Kunyange ana baba vari kuitawo gumbo mumba gumbo panze, ndinoisawo kuna naamai kuti imba ichengetedzeke. Saka kureva kuti ndiri kuti handina dambudziko randisingakwanise kuita. Zvese rinonzi dambudziko rinosangana nevanhu. Variko vamwe vari kutotsvaga mabasa, variko vamwe vari kushanda kasi vari kuti tane makore nemakore hatina chatiri kuwana. Ivo vanhu ivavo ndiri kuvada kuti tivabatsire. Vamwe vane mabhizinesi avo kasi ari kuvira pasi, vari kushaya kuziva kuti chii chiri kudonhedza mabhizinesi iyayo. Saka ndiri kuvada vanhu ivavo kuti vange vachifarira kunge vachitaura nemunhu waMwari, kunge vachiturwa nekuti matambudziko atiinawo akasiyana siyana. Saka kureva kuti kunyange pane vamwe vandisina kutaurawo matambudziko avo kasi vainawo, ngavasununguke kutaura neni. Vanhu ivavo ndivabatsire zvavo zviite zvifambe zvakanaka. Aiwa, ndinotenda madzibaba nekutsanangura kwakanaka. Aiwa, thank you very much. Tinotenda mhuri yeZimbabwe. Ndinodaira kuti masoko makukutu kubva kuna madzibaba Aroni, ndofunga watsanangura wakati vari kumhiri, vari kunzvimbo dzakasiyana siyana, vane matambudziko, ndibatei tigadzirise zvinhu zvifambe zvakanaka. So wanoda kukubatai madzibaba, wanokubatai sei? Vanoda kundibata, ndinotenda, vanondibata pa 0772 18 71 45. Alright. 0772 18 71 45. Aiwa, ndinotenda madzibaba nekutsanangura zvakanaka. Munawo here mamashoko ekugumisira tisati tabva panapa? Ndinotenda. Mashoko angu ekupedzesera ndeyekuti sunungukai hama dzangu dziri kumativi mana ose akatipoteredza kuti mugone kuturwawo mutoro une matambudziko amuinawo. Saka sunungukai kuti mutaure nemunhu waMwari kuti zvenyu zvigoitawo. Ndine vazhinji vandakabatsira vari kupupura nekutenda nekunge vachindiziva. Saka nenera maona ndauya paredhiyo kuti aiwa, ndoda kuti dzimwe hama dziri kure dzine matambudziko akafanana nevamwe vazhinji vandakabatsira ngavagone kusununguka kuti matambudziko iyayo vasarambe vakatakura vari vega, tibatsirane kutakura mutoro wavainawo. Saka ndinotenda mukoma T1. Ndinongoti ndo mashoko angu kumhuri yeZimbabwe ekugumisira saizvozvo. Aiwa, ndinotenda madzibaba mazvita. So thank you very much mhuri yeZimbabwe. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Vanoda kubata madzibaba, namba ndo dziripo paskrini idzodzo, munowafonera muwataura nawo. Dambudziko achisi chikafu harichengetwe. Ngatimhanye naro kumuranda waMwari. Thank you very much mazvita.